Tabas Velai Antopelaso Velanisi Entopalamo Avenamo Setapai Antepelaso Velai Kinamo Sama Mungwe Mosi Jesu noti kuvadzidzi vake ngatiyambukire imhiri kunyika yavagerasi ndopaanopinda navo mugwa. Igwa rinoti ratifambe, iye unovata hope, iye paanorara mhepo yakabva yasumuka. Ndokutanga kurwa kwakurwa nebhonga, but iye arimo zvake wakavata. Peter ndopaanoona kuti taakuparara, ndopaanodanidzira nezwi guru, obva ati Ishe, imi naIshe ingatoparara, imi muripo. Jesu ndopaanomuka paiva akavata, ndokuenda mberi pegwa, ndokuudza mhepo kwakuitsura, akati iwe mhepo dzikama. Achipedza kutaura yakabva yadzikama. Sei mhepo yasumuka? Takaita kuti mhepo isumuke inauye kuti kune murume wakanga akagara wane legion of demons. Raiva zuva rake rekuti adzikinurwe. Musi wakuti adzikinurwe, mhepo ndopa inosumuka. Asi Jesu unoinyararidza. It doesn't matter mhepo yasumuka. It doesn't matter wakaipa asumuka. Bible rangu rinoti when the devil, oh my God, enters like a flood, our God, he raises his standard. He is about to deliver. Hey, son of Musa. Vanga vachiambuka, vachiambuka kungwa, mepondo nukusimuka, mepondo kusimuka, swikanzishe munehanya nesuyere, kusvinotoparara imi muripo. Vanga vachiambuka, musi wavakasarudza kuyambuka, vachiambuka kungwa, mhepo ndokuti hakuna kwamunoenda, mhepo ndokusimuka, mhepo ndokusimuka, swikanzishe kona Ishe munehanya nesuyere, tarira toparara imi muripo. Akatidzikama herera iwe mhepo iwe mheponda ndotiterera Ishe Jesu inoterera. Pesa apa mhepo haina kusumuka. Paakasarudza kuti taakuda kuyambukira mhiri, ndopa yakasumuka. Zvarati mhepo yakanga iri anti-progress, yaida kuti varambe vari panzvimbo 1, aina kuvatendera kuti vaende kumberi. But iye ane nharo akatidzikama.
Ava mhepo dzakadaro dzekuti hadzikutendere kuyambukira mhiri, havakutendere kubata mari nemusoro, havakutendere kuva neupenyu huri nani. Vanokuda kuti urambe uri panzvimbo wavo. Musi waunotanga bhizinesi uchiti ndakuda kusumuka, ndopanosumuka mhepo. Asi Jesu anoti dzikama, terera, terera mhepo, terera mhepo, terera mhepo, natiterera, natiterera unzwi, terera unzwi wemhepo. Mamepo mweya yese inoterera vanga vasiambuka vasiambuka kugwa mepo ndokunosimuka mepo aminamosakapa munehanya nesuye konaitoparara konaitosekwa imi makatarise inokumuka panga vavata akatidzikama terera iwe chirwere chirwera ndatiterera kana ishe Jesu vakadziura kunyangwe kenzai inotera akatidzikama terera iwe marwadzo iwewe marwadzo ndatiterera uzwe Jesu kana ishe Jesu vakadziura zvirwere mamepo Come on, it's open up. Jesu fike kuseni sebeti bakatile ngawe busuku afike kuseni ezokuphama dlamasha ufike kuseni sebeti bakatile ngawe afike kuseni ezokuphama dlamasha ufike kuseni sebeti bakatile ngawe afike kuseni ezokuphama dlamasha anouya mangwanani pavanoti vapedza nezvako usiku anouya mangwanani akupe simba Shona katapedza nawo patakauya. Nebukadnezar akatapedza nawo patakauya. Potifa aitapedza naJosefa patakauya. When they attack you,
in the night, he comes in the morning. He comes to deliver you. He comes to bring a turnaround. He comes to bring a change. He comes to bring a shift. It doesn't matter Shavakaita. It doesn't matter Shavakataura. He comes for a turnaround. He comes for a shift. And never lose hope. And never lose hope. I know we are mad. I know we are mad. Never lose hope. Afike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku ufike kuseni ezokupha lamasha Ndebele sama nekudzimwe koketa baso uyafika Ndebele nekuramba waketwa Yesu Ndebele nekubroka kwakaita business yako I know we are dead Yesu akasutirarama Reka nutse wavengi wako ngavasakuseka ngavasakushora ndava una mari wako wawinayo unadzwa mika yakuti where there is a cast down there is an uplift Usiga ngamateroni apelaisata vochiri vofetsa ngabone usiga ngamateroni avangeye mandama vanemo satapemana ufike kuseni malatea sebethi baqedile Can you imagine? Anna, for all these years, she was barren. But one day, Yarimtembe, anaonekwa na Elachinama. Elinokutikuna. Kwa wawire kwa wakatakwa. Shikatandina kutakwa. Indiri mukata nesungu pamu. Dia mukata wanire kutaka pamu wachinu. Mukata kanumbirwa pamu. Mukata na marriage. Isiri ufapa. Mukata na business. Rikuramba kusumuka. Mukata na sungu pamoja. Mukati weko de society ili kutipanga mapeni. Shikazi niri mukata neshi. Shikazi na elendako marakunzwa. Na uyakusokuza mdikani endako marakunzwa. As you are praying on this worship session, endako marakunzwa. As you are worshiping, usiga ngamateroni avangeye mandamaswa ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ufike kuseni esokuphama
Mwari Baba, ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu. Ndimi Mwari Baba, ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu. Ndimi Mwari Baba, ndimi You are God Jehova, Ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu. Ndimi mponesi wedu wa Ndimi nare yedu, ndimi utiziro ndimi ponesiwe sakatino simutsira zitarenyu apala kombre saba Mwari Baba, wherever you are begin to cry apala komba zitarenyu Mwari Baba, tino simutsira apala sata simutsira zitarenyu Mwari Baba. You know, there are moments in life when things are not going well. There are seasons in life when you are trying but you are not coming out. There are moments in life panaita sekunge maraka kusia, panaita sekunge maraka nyarara. In those seasons, seasons atinodenza kuti a season of silence of God. But usavongataka nyarara, usavongataka kukuona, ari kutokuona mu season yakadaro. Oye kutomba mbili, omusimudzira, odetino simudzira. Mwari Baba, ndimi Mwari Baba, ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu. Ndimi Mwari Baba, ndimi Mwari Baba, ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu. Ndimi Mwari Baba, ndimi Mwari Baba, ndimi musarukwa wekarekare, ndimi mponesiwe, tino simudzira, tino simudzira zitare Mwari Baba, toita sei simudzira zitaroga ratoziva, zitaroga rinotiponesa,
Tinasema tirama. Elekompa pasa. Abana baba. Murabi mukuru. Anoporesa. Ay. Timi murapi mukuru. Anoporesa. Hakuna jambo notatapari. Mukuru. Anoporesa. Timi mari munoporesa. Timi murapi mukuru. Anoporesa. Whatsoever that you are facing, whatsoever the sickness, whatsoever that you are encountering, Aperaso, Mekon, Obelata, Amana Sapa, whatsoever the sickness that you are encountering, Mekon, whatsoever the fibroids, whatsoever the stroke, whatsoever the eye problem, whatsoever that you are encountering, Muzita Rachesu Ayo pora iwe ay kamana mo sama Muzita Rachesu Amisofa, I declare may you be healed wherever you are, may you be healed. Anoporesa Imi murapi ma kamana mo sakaba. Imi murapi mukuru. Anoporesa. You are the healer, Lord. Amasakaba. Hakuna Zwizinga kone Hakuna mi Apana. Eprosada baba. Apana do not touch one. Hakuna zwizinga kone mi Apana ba. Gishe Apana ba. Murapi mukuru. Anoporesa aya. Timi murapi mukuru. Uti Jesu namandla. Jesu. Uyangilwe Jesu. simpi. Jesu. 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 Jesu Amasovela mosama. Enda morasa mama. Namandla Jesu. uyangilwe Savela mosena. Ababa sadaba. Amana masama. Jesu Jesu. unamandla Namandla Jesu. uyangilwe simpi. Oh my Lord. Inamo savela. Jesu anesimba Nasimba maru. anondirira pawondo. Whatsoever I'm facing, you can fight for me. Jesu anesimba Anasimba. anondirira pawondo. Jesu When the whole world is against you, you can fight for me. When my relatives are against me, you can stand for me. When people are speaking a lot of things, oh, you can fight for me. Those who somebody can, Jesus is ready to fight your battles. All these cases that you are encountering, all these fights, all my spiritual husbands that you are encountering in the dreams, all these arrows of darknesses, all depression, all Jesus is ready. Jesu
zimpini The Bible says, all the power that is in heaven and here on earth, it belongs unto Jesus. The Bible says he spoke up the principalities and he dethroned them. The same Jesus who overcome the death, he is ready to overcome every situation that you are encountering. The Bible says, at the mentioning of the name of Jesus, every knee bows down. Oh my God, whenever you are encountering a problem, just invite Jesus. When Jesus is there, kana mararipo hapana sinoitika, kana marari pakati penu hapana sinooneka, kana Yesu simba ano kurira Jesus ane simba roku kurira anakona kurira pawondo every battle. Jesus anakona kukununura ane simba rakukutakura rakufama newe rewena newe wesimuna newe Jesus anakufurira matusa anakufurira anaroshima Venamo sakaba antoba retena mama sataba apapa saba dogara pasinaye naye Jesus toyana ndoturami anotuya ikwati toro wakaneta wakaremera nitakupaiso kuna Jesu kuna tete kwete kuna kwete kuna amai bade kuna Jesu ndichakara ndogara pasi naye Jesu naye Jesu ndotura mtoro sirivaviri ndotaurira nyaya dzangu ndoturami ndatura mtoro toro yose ndatura mtoro yose kuna Jesu nare yangu ndichamuza Jesu nyaya zose ndataurira nyaya dzangu dzose zinonetsa moyo wangu mana zvakadumbira moyo wangu kuna Jesu nare yangu. The Bible says uyai kwandiri vose vakaneta vakaremerwa ndichakupa izoro. The Bible says kunyangwe zivi zvako zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa samaza echando.
Yaba high time nikani kutuye kwari. Yaba high time yekutuzoke kwari Kristo. Yaba high time yekutuye kwari. Ukauya kwari atatura mtoro wako. Depression ne urugi kausa. My problems are urugu face. Are ready Jesus. Nichamudza nyaya dzose dzinonetsa moyo wangu ndoturami toro yose kuna Jesu nare yangu dijamudza nyaya dzose dzekubasa dzinonetsa kana ri mwana ndotakura kwari anetse nemadrugs noendesa vanhu noendesa kwari noturira kwari kana kuri kushekwa kwemunhu kana zvinhu zvisingafambi kwemuri Mwari ndichamudza nyaya dzose dzinonetsa kudzinza rekwedu ndoturami kusarorwa kwese toro yose kuna Jesu nare yangu ndichamudza nyaya dzose bizinesi risingafambi elanesa nawo anemela komba sana kuna Jesu nare yangu moti Jesu sitare nyurine simba anemosakapa ambreta savela apapasata Jesu amantosotaba avala kwetera tsika mtanda asiri kwetera tumi asiri sitare nyurine simba Jesu sitara korine simba sitara nyurine simba igama lakho linamandla parina tauru nyurine simba Rinavura matos Jesu Inasima igama lakho linamandla Zita rakakosha Uye zita
rine zvarinoita. Mwari paanosangana naAbhurahamu, wakasangana naye achinzi Abhurahamu, ndokumuti kubva nhasi auchanzi Abhurahamu, waakunzi Abraham. Abraham zvaireva kuti the father of one, but Abraham zvaireva kuti the father of many. Mwari ndoakaona zvandoda kuita naAbraham andikone kuita naye kana achiri nezita rake. Mwari ndoakusangana naJakobho pamusoro pegomo, andoakumubvunza kuti zita rako unonzani. Zvakati ndinonzi Jakobho, zvakati kubva nhasi auchanzi Jakobho but waakunzi Israeri. Anekuti zita rekuti Jakobho raireva kuti a trickster, raireva kuti a thief. Saka Mwari akazviona kuti handina zvandinogona kuita naye kana achiri kunzi Jakobho. Mwari achisangana naPauro hawainzi Saul, handokumuturn around, hapakuva metara, hakuva naapostol, handokumutumidza kuti Paul. Saka pese panotaurwa zvemazita ane mavhuriro anoita madhoza. So I'm declaring right now, wherever you are, may the name of Jesus open a dimension upon you. May the name of Jesus turn around your life. May the name of Jesus change your life. Kasedaba antosa Emina setaba ebreta rasa babasa kababasa teta ampala brosataba obabarata amano sata epepelina masa babasa avolata mando sata rekababasa taba apabata babaretaba afrotokoba antaba abababatasa apaparetaba apasataba Abelato setaba, Abelato setaba, Apapasata, Ato setaba, Avalabra setaba. That is who you are. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Lord, for this ministration. We thank you, Lord, for this outpouring. We thank you, Lord, for this ministration. For we know that it will turn around lives. We know that it will change people. Father, I thank you. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the hearts that you are going to touch. I thank you, Lord, for the people that you are going to change. In Jesus' precious name we pray. Amen.